Vadikani tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa maisamba show matiri kutarisa nyaya iriko yekuchera iyi. Takaropafadzwa, takakomborerwa muZimbabwe nekuti zvatakatsika pasi apa zvakawanda, asi isusu manje ndisi takudonyongodza. Kana tichivaka zvimwe zvinhu, tichigadzirisa zvimwe zvinhu, hatifaniri kuputsa zvimwe zvinhu, nekuti tinoita setiri kuruka juzi richidudunuka, tichiruka juzi richidudunuka. Ndiri kumboya kwauri muroora wangu. Ndinoda kuti tikoshese mhuka dzedu dzemusango. Ndinoda kuti tikoshese masango edu enyika. Munhu akanga achera vawana zviwanikwa zvavo, kana iringava gold, munhu anongotora woenda, zvokungoti wapfuma nhasi watoenda. Asi hatisi kutarisa nyaya yereclamation, rehabilitation. VEMA vataura nezve-environmental management plan. Zveshuwa zvakanaka kuti munhu kana achinge wana EIA certificate oita environment management plan, asi handizi kuti tinozotera here kumashure kuti munhu aita plani yake, rehabilitation iri kuitwa here, reclamation iri kuita here, nekuti munzvimbo zhinji tinoona kuti mhuka dziri kupinda imomo dzotyoka makumbo, hatichakwanise kudzitora. Mune dzimwe nzvimbo vanhu vanosvika vachifamba vachichengetedza mhuka, vanosvika vouyira imomo votyoka makumbo. Ndinoda kuti zvakanaka kuti tivandudze nyika yedu nezviwanikwa, asi pamwe chetepo ngatitarise biodiversity yenyika, ngatitarise reclamation, kuti patabvisa zviwanikwa pasi ngativharei pamusoro, mhuka dzedu dzodzoka dzoita zvakanaka. Mazvita mashoko akanaka akabatana. Ngatikoshesei mhuka dzedu dzesango, nekuti dzine donzo radzo pakurarama kwedu, paupenyu hwedu, paupfumi hwedu. Nekuti imimi kana mukange madenhwa pano, kana ipo pano tikatandaniswa pano, munhu wese ari kuenda pane adhiresi yake. Zvino imi kana madzibvisa mhuka paadhiresi yadzo, modziendesa kupi? Muri kudziendesa kupi? Kana apa muri kuchera nechikatapira, uku muri kuchera, apa mhuka dziri kutoungana pasi pemuti kushaya kwekuenda. Ndiri kuya kwauri Mangezi, toita sei? Ishuviro dzedu kuti patinenge tati munhu apiwa gwara rekuchinochera, yatiri kuti environmental impact assessment certificate, uchange uchiwanikwa uchiteedzera zvawakataura pasi kuti ndichaita zvakati nezvakati, kuti ndichengetedze mvura yenyu munzvimbo, kuti ndichengetedze mhuka dzenyu, kuti ndichengetedze miti yenyu. Tinowana pane dzimwe nzvimbo zvimwe zvazvo zvinogona kuti usakwanise kuita zvirudiwa nguva iyoyo, but unogona kuzoita zvimwe mune imwe nzvimbo. Ngape muenzaniso wezvemiti, kuti pandoda kuchera ndichatema miti, asi miti yandatema iyi ndichakwanisa kuidzosera panzvimbo payo kandavhara makomba aya, kana kuti ndichanosima miti inoenderana neuwandu hwandatema pano kune imwe nzvimbo. Izvozvo saka tichitarisa kuti environmental impact assessment yasekutaura kwandamboita environmental management plan iya ine gwaro rinoteedzerwa kuti ndichaita zvakati nezvakati, kuti ndiyo ndinomaina zvinhu zvangu, ende ndiwane tourism ichiita se irambe ichidzoka, so toti mhuka dzedu dzidzoke panzvimbo. Chinondirwadza Mangezi, munoziva kuti kudi kuno umwe munhu ari kutogeza mangwanani ega ega kuti ari kuenda kubasa. Rekupikita zvatiri kutaura panezvi haasvikeko, hapana chiri kuitwa, hapana zvakanyorwa nemunhu kuti ndichaita izvi, hapana kana chaakaita, asi pane munhu ari kusenza basa iroro. Zvinorwadza. Ndiri kuya kwamuri baba, munoda wafanisa ndaenda pana Pauline. Maita basa. Toita sei? Ngatiti vanhu vari vachera munhingi, mutemo uripo kuti munhu wese paunobva panzvimbo unofanira kungosiya wagadzirisa nzvimbo iyoyo, rehabilitation iri as close as possible sezvayakanga yakaita usati wanhingirika. Zvakafanana nekuti patemwa miti, kana wavakubva unofanira kudyarawo mimwe miti yekuti unhingirika, yekuti isare ichizokura, yekuti isare ichizokura, kasi nzvimbo yacho wanyasoigadzirisa. Iro idambudziko hombe. Rimwe racho tikusangana naro kuti vamwe vanhu vari kunomaina mudzimwe nzvimbo vanenge vasina kana bepa, anongoya nhasi vari kana kuti vakati wandei vosvika vochera maybe 2 days kana kuti 1 day wabva waenda, but makomba vanosiya ari ipapapo, anototyisa. Ndakambosvika kune imwe nzvimbo, kuchera munzvimbo dzine vanhu ka ko vanhu varipi vari kutya mabhemba. Ndakambosvika kune, zvinogona kunge ari mabhemba kana kuti, but ndakambosvika kune imwe nzvimbo
ndikanzi pakacherwa ne1 week handauzvibvuma, nanhasi handizvibvumi. Paine trench yanga yakaita about 75 meters, pasi apa yakadzika about 3 meters. But yakanzi yakacherwa ne1 week. Ndokuti takazosvika apo ndokuti pafira munhu akanga afira ipapo atsitsirirwa nevanhu vanenge vangouya, because takazobvunza varidzi vepurazi pacho kuti zvii zviri kuitika, zvikanzi vanhu vakangouya sevanhu vanenge vari kufamba. But takazongoona papera Sondo, takazonomangara kumapurisa after 5 days. Ndikati ndima kanonoka, dai makangonomangara pachiri pakare. Ndizvozvo, ndizvozvo. Tinokutendai. Regai ndiende pana Pauline. Pana vamweni vakabata vari kuda kungoti dwe, asi hatipedze tisina kuti Changamire vatiudze kuti ko vanhu vedu vari kupi zvinhu zvichiitika izvo. Vanochera masikati ka. Ndinotenda Mai Chisamba. Ini ndingangoda kutaura muchidimu kuti seMinistry of Environment tine masimba ekumisa vanhu vese vari kuita zvekumaina izvi panzvimbo vachikozera bongozozo. Ariko mamainzi atinoziva chaiwo makuru amunoona manewspaper kunzi yavharwa nekuda kwekuti havana kuteedzera mastages chaiwo. Saka ini ndiri kukurudzira vanhu munharaunda kuti vakaona zvakadai, endai kumaofisi kwedu takasununguka, ema iriko kumadistrict. Isusuwo ministry tiriko, minista wedu ane simba zvekare rekutonyora tsamba pache zvake kuti amise vanhu vese vari kuita zvakadai. Ndizvozvo tinongoti chiri mumusakasaka. Chiri mumusakasaka ngachizvinzwire, nekuti kazhinji tinofa nekushaya zivo nekuhla. Tinenge tichingotya. Pari kutaurwa kuti mukangouya mukava mhan'ara, kune tsindidzo. Hakuna anombotaura kuti amaKenias ndo vakazoya vakataura kuno kana kuti baba vanhingi. Imimi endai munotaura zvinhu zvivharwe kana zvisiri pamutemo. Ndoye kwamuri tisatauya kuna Changamire. Taurai nyamwene. Taneta nekuviga vana vari kufira mamainu. Imimi vemainzi muri kumbozvionawo sei? Tozviita sei? Tiri kuviga vana zuva nezuva vari kufira mamainu, asi womudimbudzirwa here? Uri kukonzera kuti vana vanzi vawira mamaini. Toita sei nechichemo ichi? Ndizvozvo vachaudavira mubvunzo wenyu. Regai timoenda kuna Changamire. Tanzwa panapa kuti vanhu vari kungoita madiro aJoji, vanongopinda mumusha, vanongopinda munzvimbo, votanga kuchera. Zvoitwa sei? Zvose zvikiitika pachena, asi pane ministry iri kuvata hope yekuti nyangwe makasvika muchitaura kuti veduwe kudunhu kwangu izvi zvikaitika zvinoti respondi yacho unogona kuiwana after 2 weeks 3 weeks. Wabva kundotaura veduwe izvezvi kwangu kuri kuitwa maillegal mining ari kurohwa izvezvizvi, vanongokuti mambo tazvinzwa zvatichata regai titsvage motikari nhasi chaiuro mangwana tinouya. Zvinoita vhiki 3 Mai Chisamba usina chawamboona, asi vaya havamiri kushanda. Then kwoita vamwe vacho kuti kana vachipindawo munzvimbo dzedu dzacho vanenge vachiva vakapfeka mabhachi avo matatu achikudza kuti inini ndini chaichaiwa nhingi, inini pesa tienda kupolitics nekupolitics, pesa wangopetawo maoko kuti yevo itai ungadii. Ndizvozvo zvinotyisa Changamire zvamuri kutaura, asi ngatiregei kutya, nokuti kana tikanyarara hanzi mwana asingachema anoita sei? Anofira mumbereko. Munoziva kuti kunyange iye mukuru wacho munhu akasvikoti ndabva kunangana akafumurwa kuti vangana vanhu vari kuti ndimi madai, havamboda kuzviita zvakare mangwana. Saka ngatiitei zvinhu zvinotibatsira. Ngoruma. Segweta rinomiririra mhuka, ndinoda kungotaura ndichiti tiziviseiwo nzvimbo dzatinoziva kuti idzi nyangwe zvikadii hadzimainwa. Zvinoita kuti tizive kuti mhuka dzedu kunyangwe tafa vana vevana vedu vachakwanisawo kudziona. Chekupedzisira ndinoda kungoti dzidziso yekukosha kwemhuka, kwemiti, kwemasango ngaive kune munhu wese, kwete vari kuda kungomaina chete, nekuti zvichati affecta tose senyika. Maita basa. Tinokutendai zvikuru. Ndafara ini kuona gweta remhuka. Mhuka hadzitaura asi dzine mumiririri. Imi munenge muchiona kuti dzakasuwa apa, dzabviswa apa, dzamanikwa apa. Shoko rokumwe chete rokupedzisira tivhare chirongwa, nguva yedu yakwana. Baba munoda wafa. Yekutanga ndekupindura mbuya wangu watanzi vana vedu vari kufa. Zviri kutotirwadza nesuwo. Vazhinji vanhu vari kufa mumigodhi medu havana kana bepa kana chinyi, kana kuti vari ruzivo rwacho havana. Kuvanongomuka kuti panapa nhasi hanzi handina chokuita,
angonochera gomba haamboziva kuti pasava pakamira sei. Zvinoda kuti tinoti vanhu vese vada kudzidza zvekumaina, endai kumaofisi kwedu, kune vanhu vanokupai information consultancy yemahara. Ndosaka kuine maofisi emainzi, ndo basa ravo rokukupai nhingi yemahara, information iyo mahara, kuti muzive vanofanira kudzidzisai. Zvakanaka idha. Maenda pachipiri? Wechipiri ndio wataurwa nahanzvadzi vangu wokuti tidzidzise vanhu vese. Tinomboedza tikumboita ma-awareness campaigns, but nzvimbo dzemhuka nedzimwe dzakadaro anonzi ma-reserved area haangopindwa. Ndo patati munhu akauya netsamba yekuti ndapuwa tsamba iyi ndazibvumirwa isusu toti wabvumirwa nevanhu ve-wildlife, oti tsamba yangu iyi vakanipa tsamba iyi, kana iri tsamba tikaona iri genuine letter tomuregera achienda, because vanenge vaona kuti hazvikonzere maproblems munhingi mavo. Tinokutendai baba munoda wafa. Mataura zvinobata chaizvo, tichipeta chirongwa kuti vana vedu vari kufira mumugodhi nekuti havafaniri kunge vari ikoko, havana kuzvidzidza. Isu senharaunda nevabereki ngatibatsiranei mhuri dzedu kana kuti tinorasikirwa nemhuri dzedu. Hazvidi nharo, hazvidi hasha, hazvidi corruption, hazvidi huori, hazvidi kungodimburira nyaya yatanga tichikurukura pano. Ndiri kuvimba kuti vanga vachitandadzana nesu vanzwa nhoroondo. Zvine maitirwo, hakuna basa risingakoshe, hakuna basa risina kuita dzine mahofisi acho anokosha. Imimi manga mutandadzana nesu, maoneiko makasununguka kutiridzira, manzweiko makasununguka kutinyorera tigokupai kero dzenyanzvi dzedu. Regai nitore mukana uno wokutenda zvakare vakotsveri vedu veEMA vatipa chikuva icho chekuti ngatitarisei upenyu, ngatitarisei nyika iri kubharuka, iri kuparara. Tinovatenda zvikuru. Regai nditende Mangezi, waita zvako nekutyayira chirongwa zvakanaka. Pauline, tinokutendai baba munoda wafa. Ngatipedzisirei nekutenda Changamire vatipa donhodzo kana tiinavo vanhava vakatikoshera. Tinokutendai Changamire. Aiwa, tinotenda. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo panhapitapi dzatinokupai vhiki nevhiki. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.